Tanzwa kuna kisisa, Jesu aponesa, iroso kuraura, Jesu aponesa, siwisa nyikatese, kumirio kwenyanza, tenzia tituma, Jesu aponesa, tumira nyipanyanza, Jesu aponesa, unzanyi banyangazi, Jesu aponesa, imbanyi ozitsua, kanalari panyanza, pasiri tazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudamuzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekufawa, moyo unodamutsa, Mbira nyipagula, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti nduti dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti nduti dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde linga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu aponesa. Inzwa Jesu odaiza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakowa, tenzi anodaizira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiripano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira bahedeni, akakutendereza, kana usiringirosi, kana usipauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, arushimo rwezioni, uchinongedza kudenga, kunova paupenyu,
zvipo woita kuda kwake, ungafanane naAron kubatsira muprofiti. Apo mweya iri kufa tenzi achidaidza, usazoti neunyope handikwanisi basa. Ita basa ranokupa farira basa rake, kasika kumupindura diri pano nditume. Apo mweya iri kufa tenzi achidaidza, usazotiwe neunyope handikwanisi basa. Ita basa ranokupa farira basa rake, kasika kumupindura diri pano nditume. Ita basa ranokupa farira basa rake, kasika kumupindura diri pano nditume. Kasika kumupindura diri pano nditume. Kasika kumupindura diri pano nditume. Ndomukwazisai mose nezita raJesu anogara nekusingaperi. Mukati mezuva ranhasi toda kufara, tiri kutsimbidzira zvakare nekutarisa nyaya yemhuri, the family. Ndinotenda kuti iko pazano raMwari rekuponesa munhu. Mhuri ine chipandi chakasimba chiripo chakadaro chekuti iko kana kumhuri kusina kumira zvakanyatsokunaka, ndinoona sekuti kunamata kunogona kuita pasina. Kana vanhu vasiri kuwirirana baba namai, Bhaibheri shoko dzvene raMwari rinototi iko vana baba garai nemadzimai enyu nekuziva kuti iko vanhu ivava vanotodyawo nhaka pamwe chete nemi yeruponeso. Kuti hanzi iko kana madaro magara nawo nekutoziva, hanzi zvinokonzera kuti minamato yenyu isadziviswa. Saka if you haukwanise kubvisa nyaya yefamily, nyaya yekahumhuri panyaya dzekunamata nokutya Mwari mukati meupenyu ukabudirira. Saka mukati mezuva ranhasi tanga tichida kuti titarise nyaya yenguva, time, kukosha kwakaita nguva kumhuri, kuve pamwe chete, kuwana nguva yekuve pamwe chete, kukosha kwakaita kuve pamwe chete, kuve nenguva mumhuri. Ndo zvatinoda kuti titarise mukati mezuva ranhasi. I hope Mwari achatibetsera, achatitungamirira nekutiitira zvakanaka mukati meupenyu hwedu. Musoro nyaya unonziko Tambai mese mujairirane. Now, ndakachida kuti tibate chimwe chinhu vana vaMwari. Nyaya yenguva yakakosha pakurarama zvakanaka kwemhuri. Michato mizhinji iri kuparara. Chimwe chikonzero chikuru chiripo
mukati mukada kunyasoti muzvitarise ndechekuti iko vanhu havana nguva pamwe chete, vanhu havana nguva yekukurukura, vanhu havana nguva yekutarisa matambudziko avari kusangana nawo pamusoro peupenyu, machallenges avari kuona ari kuuya pavari kuenderera mberi nemhuri yavo, kungave kuvana, kungave relationship kana kuti ukama hwababa namai, zvese zvikashayirwa nguva tikamhanya tichikoshesa zvimwe zvinhu, izvi zvinhu izvi zvoshayirwa nguva, kazhinji michato haiite zvakanaka. Saka ndachida kuti iko right from the onset, nguva imbiru yakasimba yekusimbisa muchato. Kana usina nguva zviri nani kuti umbomira kuroora, kana usina time zviri nani kuti umbodhileya muchato mbichana kusvikira waane nguva, nekuti mumuchato munodhimandwa nguva yekuve pamwe chete. Mukaona nguva ndokuti mutange kunzwisisana, mukaona nguva ndokuti mutange kuona mumwe nenzira dzekuona kwaanoitawo zvinhu mukati meupenyu. You can see the other person's side of you, you can see the other person's mind. Zvinotoda kunge magara mese muri pamwe chete. Makamboona here kuti ko vanhu muchitsvetsvana paya muchiri kutorana mukomana nemusikana, chaikusimbisai chaita kuti iko muone kuti munhu anorooreka uyu, inguva yamaispenda muri pamwe chete. Vazhinji vaitozotiko vakaparadzana, vasisaonani physically, vaifonerana. Munhu aita kunge acharara pafoni achitaura neumwe wake. Zviri muvanhu kuti iko they need to be closer to each other mukati meupenyu. Kana zvakadaro ndo pamunotsenga tunyaya twenyu mukati memuchato. Kunyangwe nevana vanoda nguva kuti zviite zvakanaka mukati mekurarama. Nguva inokonzera kuti iko uwane nguva pamwe chete nemunhu inokukonzera kuti uwane mukana wekuonawo zvakanaka mune mumwe wako, wekunzwisisa mumwe wako. But in the realm of the great controversy, kana tikatarisa pahondo huru iripo pakati pezveumwari zvichirwiswa nemweya yakaipa, in the realm of the great controversy, Satani wakapika kuti iko nguva haifanirwi kuwanikwa mukati meupenyu. Saka muchiona vanhu vazhinji vachiwanzochema nenyaya yenguva, vanhu vakawanda vachiwanzochema kuti nguva yacho handitomborina. How do you expect me to survive? How do you expect me kuti ndimbogara pasi ndichirayirana nemwana? Honai schedule yangu zvayakaita, ndine zvizvi zvekuita mukati meupenyu. But vanhu vaMwari mukashaya nguva, especially takatarisana newana, kuvarera nekukudza nekusakurira muchato, mukangoshaya nguva chete, Satani anohwina mukati memuchato wenyu. Vanhu vasina nguva pamwe chete vanokonzera dhiabhurosi kuti apinde mukati memuchato. Saka zvakatokosha mukati mekurarama kutsvaka nguva yekuti muve pamwe chete. Ndaitarisa mukati mebhaibheri shoko dzvene raMwari kuti iko Mwari aikoshesawo here nguva panyaya yemuchato. Ndakashamisika nevhesi riri panapa riri kuna Deuteronomy chapter 24 pavhesi ya5. Deuteronomy chapter 24 pavhesi ya5 inoti iyo panapa, kana munhu achangowana mukadzi haafanirwe kuenda kuhondo kana kubatiswa rimwe basa, anofanirwa kugara kumusha gore rimwe akasununguka kuti afadze mukadzi wake waakawana. Dai Mwari anga akomborera kuverengwa kweshoko rake. Hanzi kwaIsraeri this principle was known. Mwari anga atozviisa pachena kuti iko kana munhu achangoroora, achangotora mukadzi, zvainzi mupei gore. Nyange vakanzi vaFiristia vari kufemera mugotsi, vaFiristia vamuka chipembenene, vaita makava, vari kuuya zvine nharo, vamwe vese vaenda kuhondo. Achangotora mukadzi ainzi iwewo dzokera umbonofadzana wana nguva nemudzimai wako. Saka hanzi munhu uyu aisafanirwa kubatiswa basa rinorema kana kusumuka kubva pamusha achienda kuhondo. Chikonzero hanzi kuti ambowana nguva yekufadza mudzimai wake waakawana. Ndatobata chimwe chinhu apa.
madzimai anofadzwa nemunhu ane nguva. Ukashaya time, you are not the best to your woman. Ukashaya nguva kana uchimhanya, makambona here kuti varipo vamwe vanhu vekuti iko vane even face dzavo dzinenge dzitori busy, asati apuwa basa anenge ari busy, anenge achingongaringidza as though 1,000 demons are following him. Hauna kana sentence imwe chete yaungataure ari steady achiratidza kuti anewe aripo. Vanenge vachimhanya vanongotaura kuti nguva zvinhu zvakadzvanya, vanomhanya each and every direction mukati muupenyu hwavo. Vanoenda chero kwavaenda, they don't have time to settle. Vachigara pasi voronga zvinhu zvavo, ichi ndichachiita apa, ichi ndichachiita apa, ndichachiita apa. Bhaibheri roti kana munhu uchangotora mudzimai, munhu uyu anofanirwa kuzorodzwa kuti awane nguva nemukadzi wake waatora. Anofanirwa kuzorora kwegore rese. Saka kwaIsraeri zvaitozivikanwa kunziko vatora madzimai vese, vanenge vaine madzimai avo, vachienda kutsime navo, vachifara navo. Gore kana rapera ndo paangazonziwo ichimboenda kuhondo, uchidzoka kumba. Saka principle yekutiko muchato unoda nguva itori mukati mehurongwa hwaMwari. Zvinhu zvizhinji zvamuri kutadza kunzwisisana mukati meupenyu, zvimwe zvinhu mudikani zviri kungoda time, zviri kungoda nguva yekuti mugare pamwe chete, nguva yekunyasoratidza kuti nhasi ndiri pano, ngatitsengei nyaya iyi neiyi. Zvinhu zvizhinji zvamunotorera nguva yakareba zvisina kunatswa, zvisina kugadzirwa zvakanyatsokunaka, zvikanyatsotorerwa quality time yekunyasogara pasi kuti taura mudzimai wangu, musi uya waiti zvakati nezvakati nezvakati, I think nyaya yaya inenge yakakukoshera, ngatitaurei nezvayo. Munoona kuti iko vamwe vanotozopedzisira vasina chekutaura by the mere fact yekuti iko you have given your all, you have given your time to this person. Zvinongofadza kuti munhu andikoshesa, andipa nguva yake. Kazhinji zvinhu zvakawanda zvinogadziriswa nekuti iko munhu aratidza kuti I am available, I am here to listen. Upenyu hwakaoma, vanhu vari kumhanya nekakawanda. In the realm of the great controversy, muri kuona kuti iko zvinhu zvekuita zvawanda, zvekutandanisa zvizhinji, zvakadaro zvekuti munhu anototaura kuti iko ndogara pasi sei ivo vana vakadai, ndogara pasi sei izvo zvakadai. But ndanchida kutaurira chimwe chinhu, vana vaMwari, kana tikasaziva kubalansa this issue yekutsvaga cheuviri nekuona kuti mhuri yakamira sei, tichazosvika pane inonzi the law of diminishing returns. Zvakadaro zvekuti iko unopedza simba rese kutsvaga mari, youya mari iya, but vamwe vanobva vaneglecta even neutano nekuzorora, vanobva vazvifuratira zvese mukumhanya kutsvaga mari. Uchazoona kuti iko mari zhinji yaunogona kuwana inogona kuona kuti iko mamedical bills aunozowana warwara nekusazorora nekusawana nguva yekuresta, anokwanisa kupfuura mari yawakawana mumadhiri awaimhanyira. The law of diminishing returns mukati meupenyu. Ngatingwarirei, ngatinamatei kuna Mwari, Mwari agotibatsira kuti patinoshava tichitsvaka, vangave mai vari kumhanya nekokoko, vangava baba vari kumhanya nekokoko. Musasiye vana pamwe chete nemuchato wenyu zvichiita kunge huswa hurungokura mukati mesango. Endai munotsvaga, but find time yekuti muve pamwe chete semhuri. Saka mukati mezuva ranhasi ndanga ndiine zvinhu zvitatu zvandandichida kuti titaure nezvazvo, zvinhu zvitatu zvakakosha pakuti iko Tambai mese mugojairirana. Zvinhu zvitatu zvakakosha about time, the importance of time in the family. Chekutanga, ndakanchida kuti iko muzive vana vaMwari kuti iko makambozvitarisa here kuti iko upenyu chaiwo kunze ararama makore mangani hunomezhwa pachishandiswa nguva. Saka ukapa munhu nguva yako, wamupa upenyu hwako. Saka time is life. Life is measured in terms of time. Saka ukapa munhu nguva yako, wamupa upenyu hwako. Ukapa munhu nguva yako,
hauchakwanise kutora futi nguva iyoyo neimwe nzira. Ukatomupa wamupa upenyu, kurarama kwako ndokwawamupa munhu iyeye. Saka ndanochida kuti munzwisise kuti kana ukapa munhu nguva paya wamupa upenyu hwako iwewe, chinoitika mukati meupenyu ndechekuti waratidza ukoshi hwemunhu wawapa nguva yacho. Nedzimwe nzira ndiri kuti kana uchida kuona kukosha kwawakaita kumunhu, tarisa nguva yaanokupa. Kana uchida kuratidza munhu kuti akakosha kwauri, mupe nguva yako, musiye apomboneke muri pamwe chete. Munhu iyeye anokwanisa kuona kuti ndakakosha mukati meupenyu, nekuti hauna kungomupa just time but wamupa a part of your life, ndo yawamupa mukati meupenyu. Saka chiko chinotora nguva yako, chiko chinotora upenyu hwako kazhinji mukati meupenyu. Pauri kutomhanya uchienda kunogadzirisa madhiri, uchisimuka honorara waku South Africa, zvakanaka, mari iri kuuya, tiri kuzviona. But have you considered that young man ari mukati memusha wako, kuti sometimes chaari kunyasoda mukati meupenyu, hama dzangu, inguva newe. Kuchikoro anoda kuenda, but have you discovered kuti kazhinji kacho muchazozviona parufu panofa vanhu kwamakadedzwa imimi muchienda kurufu. Makamboona here kuti the dear people vari pedyo nemufi kazhinji havawanzotaure nezvendege dzavakatengerwa, havawanzotaure nezvemabhasikoro avakatengerwa vana, havawanzotaure nezvemotokari yaakatengerwa nababa vake. But they recall those good times together, those quality times vari pamwe chete nababa wavo. They recall kuti baba vangu vakaregera kuenda kwakati nerimwe gore, nekuti vaida kuti vave musi wandaita swimming kuchikoro, vakauya vakaregera kuenda kwakati, vakauya time yawaspenda vazhinji vanenge vachindunduruka nenyika, iye mwana achinzi ndiye ari kutungamirira school play yekupera kwegore. That's bad. Unofanirwa kusvika panguva yakadaro kukoshesa upenyu hwemwana wako. Kana tikakoshesa upenyu hwevana nekuva panguva yedu, kazhinji kacho they will give back to us. It is handi zvinhu zvikuru zvavacharangarira pamusoro pako mudikani. Muri kumhanya-mhanya, tiri kuzviona sababa, muri kumhanya-mhanya mai, muchigara musipo, vamwe vanodzidzisa seri uko, murume ari kugara seri uko. Asi ndoda kutaurirai vana vaMwari, kazhinji when life is gone, when things come to that point yekuti it matters most, zvinowanzorangarirwa with those people who are dear to you are not the jiggies dzavauya nadzo kumba, handi chingwa chavauya nacho kumba. Vanorangarira nguva yawakasacrifiza yekuti uve pamwe chete navo. Kushanda ngatishandei, but remember this, kana uchida kuona kukosha kwawakaita kumunhu, tarisa nguva yaanokupa. So time is life mukati mekurarama kwevanhu. Now, chechipiri panyaya yenguva, nguva haitoripo, inofanirwa kucreatwa newe. Ndo chechipiri, second concept about time. Time is never there, it needs to be created mukati meupenyu, mukati memuchato. Tinorarama in a fast world. My businesses and everything, even tinodya fast food, we drive fast cars. Zvinhu zvose zviri kumhanya zvakananga kwazvakananga mukati meupenyu. And vamwe vanotaura kuti ukalala wasala, kungobwaira chete unosara muupenyu. But in the business of time, ziva kuti nguva yakatodyiwa kare kare, asi vakachenjera vanoita yekucreata. Time is created, it is never there.
Saka usazoone gore ratongopera ukapusa gore rinotongopera usati watombogara pasi nemwana wako. Gore rinotopera usati wambonodya tungadyiwawo nemudzimai. Gore rinotopera usati watombowana nguva yekuve pamwe chete with those people who are so dear to you. Ukasangwarira kucreata nguva inokugadzirira zvekuita nekuda kuti zvekuita zvakawanda mukati menyika. Saka we live in a fast world. The principle that should govern a Christian family is that time should be created. Kutocheka chaiko hama dzangu kuti iko nhasi kana kuti nguva dzakati tinodya chikafu tiri pamwe chete semhuri. Nguva dzakati it's a gadget free time. Ndiye kunamata tichiimbira tiri pamwe chete. Nguva dzakati kupera kwegore tinobva pamba toenda kumwe kusiri pamba and we refresh tiriko todzoka nzvimbo dziriko zhinji dzakawanda. Musazoende kumunda kunosakura. Tsvaga imwe nguva yekuenda kunosakura, but tsvaga imwe nguva zvakare yekuti iko hamusi kuenda kunobopa mombe, hamusi kuenda kunosakura, but mungori mese muri pamwe chete muchidya pamwe chete. Hakuna ari kumhanyira kubasa, hakuna ari kuda kumukira kwakati, but muri mese semhuri mukati meupenyu. Create that time, because if you don't create it, it is never going to avail itself kwauri mukati mekurarama. Saka zvakakosha mukati mekurarama kusvika pakucreata nguva nekuti haipo. Inotoda hasha, nguva inotoda hasha chaidzo mukati memusha. Kutoti kubva apa kusvika apa hapana foni dzatiri kuita, hapana foni dzatiri kubata dzakatodzima nekuti ndikuda kumbowana nguva nevanasikana wangu tichikurukura nekutaura zveupenyu. Muri papi kutsvagana emotionally. Chii chiri kuitika mukati meupenyu hwako? Nguva nemudzimai, chii chiri kuitika kubasa kwakamira sei? Ndakambokunzwa uchitaura nezvakati kubasa kwako. Chii chiri kuitika mukati meupenyu? I am here to listen, to create that time. Inoyasoratidza kuti iko hakuna kwaruda kupfuurira, hakuna kwaruda kumhanyira, and handizvo kungobvunza zviya zvinenge zvejee kana kuti zvinenge zvekakuda kungoti ndoita sei. Aiwa, asi zvitori genuine, zviri kuratidza kuti I am available, I am here to listen mukati mezuva ranhasi. Zvakakosha mukati meupenyu izvozvo. Tambai mese mujairirane. Chekupedzisira about time, you discover kuti iko don't just count time with the family, but make the time count. Ndatiko regai ndidzokorere zvakare. Don't just count time with the family, but make the time count. Zviri kurevei mukati meupenyu? Unogona kuvepo, but kuvepo kwako koshaya basa. Nekuti iko ungovepo uri kutaura kuti ndandiripo kwe 1 hour, but kuti iko chakazobuda pa 1 hour chii panenge pachitonetsa mukati meupenyu. Nedzimwe nzira ndiri kuti iko kana tasvika panyaya dzetime, hazvingokoshi kungonzi unzi wazovepo kwe 1 hour. Chakakosha ndechekuti 1 hour yashandiswa here zviri effective mukati meupenyu, yashandiswa here zvakanaka mukati mekurarama. That 1 hour yawanga uri pamhuri yako, yawanga uine vana vako, waishandisa here zvakakosha. Nemamwe mazwi, time should not just be time with the family, but it should be quality time with the family. Time should not just be time nevana vako, it should be quality time nevana vako. Time should not just be time nemudzimai wako, inofanirwa kuve quality time uine mudzimai wako. Saka zvakakosha, make the time count. Don't just count the time yawanga uine mudzimai wako. Saka muchiona kuti iko iwewe Sunday yese wakaspenda 4 hours uchiti nhasi ndiri pano, asi but wanga ukagara pakombiyuta pako, hamendo zvawanga uchigofa WhatsApp wanga usingasii foni, wanga usingatobatike, but uripo. Unogona kuona kuti iko 3 hours
dzawagara pamba uchiti nhasi ndiri pano, hapana kwandiri kuenda, handina mameeting, dzinogona kukundwa ne20 minutes dzakazorwa mudzimai wako mafuta nadread pamalokisi ake, achibvunzwa kunziko ndepapi pamwe pari kuda kuti pamasaji kwende, achinyatsogadzirwa musoro, dzinogona kukundwa nedzawaspenda 3 hours uri pamusha. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti iko kana wasarudza kuve nenguva nemhuri yako, nguva iyoyo ngaikoshe zvakadaro zvekuti iko it is quality time mukati meupenyu. Ndoda kukudzai vana vaMwari, zvinhu zvizhinji ngatizvibvunzei kuti ndaspenda 3 hours, ndaspenda nguva yakati, but ndanga ndichiitei? Pane vamwe varipo physically but havapo emotionally and havatoripo zvinhu zvavanoita varipo vanoratidza kuti havatoripo mukati meupenyu. Saka hazvibatsiri, hazviadd any value to the time of the family kuti uripo kana usingaconcentrate pakushandisa nguva iyoyi nesimba richibva kuna Mwari mukati meupenyu hwako. Saka zvakakosha pakuti tibatane nenhaurwa idzi mukati meupenyu hwedu. Chekutanga, tati panapa time is life. Kana uchida kuona kuti iko wakakosha kumunhu, tarisa nguva yaanokupa. Chechipiri, tikati time in marriage it is never there, but it should be created. Nguva inotogadzirwa kuti ivepo. Zvakare, chekupedzisira, tikati iko don't just count time with the family, but make the time count mukati meupenyu. Mwari ngatikomborere, Mwari ngatitire zvakanaka mukati mekurarama, tigove nenguva nemhuri dzedu, titambe tese. Munoona kuti tikaspenda time tiri pamwe chete mukati meupenyu, zvinotibatsira patunhu twakawanda. Tuzhinji tunogadzirika twoga nekuti munowana nguva yenhaurirano muri pamwe chete. Mwari ngakukomborere, akuitire zvakanaka. Tisazopepuke, tisazoyeuke bako mvura yatonaya nakudhara, tozoona papaya kuti aikaka zvinhu zvataitandanisa tichifunga kuti zvakakosha idi hazvina kukosha, ende tinozozviona papaya mukati meupenyu kuti iko idi ndakakoshesa zvinhu zvisina maturo, ndikasiya those things that are so important and dear to the growth and happiness and joy of my family. Zvakakosha mukati meupenyu kuti titarise nyaya iyoyi. Mune nguva here mai nemhuri yenyu? Kubasa muri kuenda, zvakanaka, muri kuunza zvamuri kuunza, but do you have quality time with your family? Muri kuwana nguva here mai nemwana wenyu musikana? Do you have time with your boy child? Kutotaurawo nyaya, kuve nenguva kazhinji kacho mukati meupenyu. Muri kuzviwana here vana nababa? This is very important mukati meupenyu. Ngatibhalansisei kunotsvaga nhoro, kunoputsa icho nechochocho tichiunganidza pamusha. It's not everything mukati mekurarama. Tinogona kuunganidza zvizhinji, asi iyo nyaya yenguva iyi inorapa zvimwe zvinhu zvinototyisa kukunda kuunganidzwa kwepfuma. Vana nababa, patiri kumhanya-mhanya, let's look for time. Vana nababa chaivo vanotya Jehovha, patiri kumhanya tichipinda uko nekokoko, kana tati mhanyai, ngatidzokei tigare pasi nemhuri dzedu, tigove nenguva nemhuri dzedu mukati meupenyu. Rachititira zvakanaka, nguva yakakosha, ngatiikoshesei. Mwari anotiitira zvakanaka, Mwari anotitungamirira. May God bless you and may God be with you. Amen. Nerudo akanisunga kwari, moyo wangu wasungwa nepfundo, rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini, ndawana shamwari yo shamwari yakandifira andi upenyu bachete asi akazvipira zvendi nazvo handizvo
muchengetera moyo simba upenyu zvesende zvake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira inoenda kudenga mbiri iri kupenya yokuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pamberi ndozorora ndawana shamwari inemutsa idinerudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini ndawana shamwari inemutsa idinerudo ndimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Nina muponesi anoshamisa anondishamisa ini anondiwiga mubakore nombo kunenzizize rufaro anondiwiga mubakore nombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini dina muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa ndizoteneki ndiye anondipa simba anondiwiga mubakore dombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini nguva dzese anondikomborera ndozanzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiwiga mubakore dombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga kuti ndapfeka mbiri
sorudo runo shamisa toyimba tese kudenga anoniwiga mubakore dombo rino visa nyota yese awiga upenyo murudo rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini anoniwiga mubakore dombo rino visa nyota yese awiga upenyo murudo rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini anondifukiza ini anondifukiza ini anondifukiza ini